Hello everyone, maradi kwa muri mese surrounded by Dr. Innocent Batamoto for International Health and Life Consultants. Soon babasa renu ndeye kuchengeteza utano bw'abantu. Ngati bamwe benu banutisi batifamba tichidzisa ba teachers, ma nurses, ma schools kwakasiyana siyana kwatichidzisa pamusoro pezveutano hwedu kuti tikwanise kupreventa nekumanager zvakanaka atinoti non-communicable diseases kana kuti chronic diseases. Saka this time tine program yakatinakira tese yekuti pamafoni yedu ende tiri kwatiriko tikwanise kunge tine access kuinformation nezvimwe zvinogona kutibetsera zvatinokuudza almost every week kuti utano hwedu hudzokere panzvimbo yakanaka. Then tine ma-professionals akawanda vatakataura navo kuti tishande navo pamwe chete kuti vakwanise especially kutidzidzisa nekumonita umwe neumwe mugroup raunenge wapinda. Then kana uine ma-conditions akawanda 2 or 3 unoklika wopinda kana mumagroups iwayo ari 3. Iyezve chero kuvanhu vagara vari pamedication yavo munoramba muchitora medication yenyu isu tichimonita almost every day kuti zvamunofanira kudya madya here, lifestyle yenyu yakamira sei. And then tinotarisira kunge tiinemi up to 3 months. Kana 3 months akwana and tinotarisira kuti even utano hwenyu hunge hwadzokera panzvimbo yakanaka. Asi hatisi kuzokumisai kutora mushonga wenyu. Chedu chete kungokupai information. Regai ndidzokorodze zvakare. Information iyi haisi yekuti murege kunorapwa nachiremba, uyezve haisi yekuti murege kutora mushonga wenyu. Ndeyekuti pamunenge muchitora mushonga wenyu mukwanisewo kuita zvinhu zvamunokwanisa kunge muchiita imi kuti kana zvasangana nemushonga zvinobatsirana pamwe chete kudzivirira ma-complications nezvimwe kana kuti kukura kwechirwere. Iyoyo ndeyatinoti full treatment package inokwanisa kuti kana madzokera kwachiremba makuenda kuma-checkups, iye chiremba ndinokuudzai zvekuita necondition yenyu nekuona zvamunenge mari. Saka in short zvamuchataura panapa ndezvekuti then tichange tine magroups anokwanisa kusvika 5. These groups dzichange dzichibata ma-conditions akasiyana siyana. And kuchange kune group rakamirira kudhila nediabetes, BP, nezvimwe zvine chekuita nekudigestion kwechikafu zvatinogona kuti ma-digestive problems zvinokusanganisira ma-acids, constipation nezvimwe zvatichaona pasasa. Ndifunga ndafamba kwakasiyana siyana ende tichibetserana but vanoti basa ratinaro iguru kwazvo kuti hatikwanisi kuripedza kana takada kufamba kwese physical. Saka ndinokurudzirai kuti kana muchida kudzivirira uyezve kana muchida kurwisa chirwere chatoemamuri, this program inokwanisa kutibetsera tiri kwatiri kuti panhamba dziri pazasa munongoklika mungosenda message mucharatidzwa mugroup ramunokwanisa kupinda zvinoenderana necondition yenyu. Kana mapinda mugroup iroro ende then muchazoudzwa zvekuita ende tichishandisa information yakakwanisa kuappruvwa neMinistry of Health and Child Care, iyezve then tichishanda zviri pasi pemitemo rebazi iroro. So torai mukana uyu mubatsirike, share nehama kwamuri nekwese mari vachitibetsera. Thank you so much.